kutitira pamwari tsakadana mu Evangelist ZUZE kutitika mchazongoona zvitika chakudzichaitika but mchazongoona zvitika zvichiitika muchizokadzira kuti muve Evangelist vachitaura ndira kuti muzichin 1 pandinogara ndichifamba ndichita basa randinoita one ndobasa ndakatumana kwa kuti ndite ndakauya kuzosunungura Africa ndichireva kuti yes. Musa kwa tukenda kwa yuzi
Let people know, and you should always prevail. Shine up on people, and usanyan. John, First John, chapter 2, I think we have 14 or 16. You know, do not go near the Ivana. Nekuti muno ziva baba. Uye muno ziva akanga ripo kuva pakutanga. Kuziva baba, no bandwa kitaud. Iwe kana uri mwana wedu wauya pana. You should be proud kuti vanhu vazive zvababa vavo. Tazwa pana pachitaura nezvemukomana anonzi Mukusa. Kuti behavior zvaachaita the way acharama nayo ari wherever kwaanenge ari. Ino reflector back kwaakabva. Haleluya. Zvino kana shoko richiti tinokunyorerai vana kuti munoziva baba. Toda kuti tizive baba vatinawo ndevapi. Wai uchinyara kuratidza vanhu baba vavo. Wai uchinyara. Should we shy away? I am disliked. Who put to my position? I let us say, whenever I want to understand what women clubs are, I want to let us shoot. But one more door of Amunia, one of the voice of Amunia, but it does not take Savanya. But you want to associate in the one who sent a year with us. But you will see Yara Peters with Baba. So to offer our cousin, you want to come out my chaque, you get to see you to deliver my chaque. Kana uri wa Kristu, vanhu ni Kristu mamuri, zivisa vanhu baba vako. Haleluya. Tinokuzivai, tinofara kuti nini muri vana venyu. Famba kuti ndinokunyorera mwana wako, nekuti unoziva baba. Zvino kana uchiziva baba, shiratidza nehama isingazivi baba, kana tinonyara baba vako. Hazvina kuti baba vako vane mavhendi, tichataura kuti baba vako vatatu. Hazvina kuti baba vako vane mavhendi, hazvina kuti amai vako vane mavhendi. But just be proud. Because do have it out of a proper institution. Do have it out of a proper national kit. Do have a blessing in your task that is so to tell her in the future. Then, Uno Shita said, but I will do what could engage you. When a man of command of the Christian Jesus, or not our nation, but to decide me, I have to see some other consequences. And I will help you. No, it is to see some other to tell like a Kuba Patino. In the ancient Zeus, when I'm a woman of the cannot. Vana vakaberekwa kumurekwazvisi. Kana tichinzi tiri vana vanonamata Mwari, hatingonamata Mwari from nowhere. Tiri vana vanonamata Mwari from a certain section yatinenge tinayo. Tine chechi ratinaro ratinonamata Mwari tiri. Vanhu vese vanonamata Mwari, but isu tinonamata Mwari tiri kuAFC. So, the name AFC ngaiprevele. Vanhu ngavazive. Kwete kuziva AFC nenhau yekuti kune vana vasina tsika. Kune vana vanorova madrugs. Kune vana vanofarira zvakomana kana vasikana. Kune vana vasinganzwisisi. AFC ngaizikanwe nekuti imi munoziva Kristu. Imi munoziva Baba. Mukomana ambotaura achiti kana uchinge wauya kusvika. Yana first kurepresenta kwavabva. Family yako chaichai. The moment yaunongoita zvinhu zvakaipa chete, zvinodzokera bengo family kwakabva. Kana wangu kunze kwenyika, zvinodzokera kumba kwakabva, zvinodzokera kunyi, zvitukisa nyika. Hazvitukisa nyika chete, zvitukisa church, then zvitukisa nyika. Ne leadership. So, anything chaunoita, uri mwana anonamata. Just make sure that uri kuzviita within the confines of the spirit. Izvozvo zvinokuchengetedza. Tiri kuti pambotaura entrepreneurship. Entrepreneurship yakanakira kuti what? Peter wechipiri, chapter 1. Verse 3, if I'm not mistaken, you know, to achieve nekuda kwemwari wake iye mwari. Takapiwa zvino zvikanwa paupenyu huno, one, napakunamata, two. So, iwe woklassify. Upenyu huno, unokubi. First thing, chiri basic, ndiwe chamuka kunze panapa, education. Then, wawana dzidzo, kuda kuzoiti. Tutazo upenyu. Wazi tutazo upenyu kwa kindu ya mwari. Tutazo gazi ratini teba.
In a Timunya, this is why we are not sharing Mabasa. This is why we talk of entrepreneurship. This is why we talk of making money and everything like that. Getting learned and all that. Tuta chila ti. Patunora rama. Tifadzi mungari. Yesu titifari. How can you fadza mungari? Uchi gara mungomo. Usina basa. Usina chaupiti. Uchi punisha nyama yako. Nyama gari punishu. Nima gari kutukura mashakaya. Nyuguti. Mkuma na achita ora unote. Kuroveza nyama. Unoza kuroveza. Chiyoko niti kuroveza. Ya training nyama yako. Kuti irambe zainode. Chiyoko kuroveza nyama kuramba zainode. Kuno batira zaupenyu unu wani. Nezu upenyu unita si. Unumuya. So kano chitara nezu. Spiritual ni kirekeneka. Aungo na kumbe kwa uti ndahamuwea. Iwo sitapu mutanga varoveza. Kwa trena nyama yako. Kuramba zainodiwa. Muli kwa nata makasanga. Kune wano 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 I was going to go to the house. Shakai kwa mwini tose, ulibezi kwa shungo tichawaji kwa mishino wawo, shukua wawo mwono, ushungo mwezi, ulibezi. Shakai kwa mwono shira, shakanaka ndo shineta sehi, shino chende tu. Shuo kuka nalichuya, hawa mwono kufaranzi, utu usazwa. Nuko shine pira wana kazi, naka faranzi wenda nuko usazwa. Inzwa, batinga shere basa kwa wana. Just because unoziva mwari, unoziva baba waka kuhuza pala. Une purpose ni life yako. Une chaukuda pachi. Wezwa wangu na atuwa zuguzwa na mwamu. Mwamu na aku ngu ya kuna kujazi kweza na kufiu filashu. Kujua wane mbele kutenda kukua. Sa isu kutu yuwe semu na mwati. Iwa mna purposeful. Uda pachi. Why are you here? So kana church ino benefita chi. Neguya kwa kupano. Tuku benefita. Tuku tochika inotu wanafenda kuma universities. Tatorasi kiku. Tuku tochika inotu wanafenda kuma colleges. Wanaweza alashatu kwa wanda. Cheche kutino. Cheche yeri mfaru wangu kura. Ishi build up from uzwa. Mungu kitu. Ezo zidansu. Watu chitawa kwa wanda. Adi kwa wanda. Adi kwa wanda. Hawa wungo wea wa advocate. Na iwa nga wa singa chike mwana. Iwa wali advocate. Pati kwete wa kuchinji kwa. Watu wangu. Kwazi wale kwa mani wakitu. Wangu uroa ya. Kwenye pere wangu. Wale kwa. Pati ya. Chona na mbila kwa. Pati. I want to advocate. One which come out. It's now a messer. One of my professions are like it. In any particular point, it's only professional. Yeah, it's just a true profession. What about a member of the Tahadi? Tell me what I want. You need to die. What a fool. Hallelujah. But you have to go to the Pamun or Caesar. Caesar, I mean, I'm mad. Who says what I'm going to do? One of my kids, 90% of the world will come down or shop on the road. They are degraded people. But I'm going to. Wakango tuwa shpeza ufa kwa mente. Fatenda, bosa hazwema. Ata rani ya entrepreneurship. Pona wa jiti, wakona wana mfusha, daiseka kutara njiti. Kana nipura ni mtu kari chenda suno, daiwe rafu kwa mene. Wano pusha shungo uroga na kwa uroga msika, msati mene rote. Daiti ya vili chupeti. Pandaka sasa sati, wakona wana msikira muna, shita suwa mkita, asu kita mahara. Ane benefit ya kutu mtu naifa pala shumishu. So, nikuti, in as much as Uchida Kuzita man, which child of Timarok Kombore, Ziti Ulima, Kuneva would have said the same man, but you won't see that one was it? Vasim. So what he wants is to not to find it as a Christian, I say, it's you. No, ever very serious. That is easy now. That family now. Just like the Rosquita Kombi, you don't select with the Kombi, you need a man, I need to peace family. Pinda, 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 Pinda